Gwasha Linda. Ndiwe. Armando Pado. Ndiwe. Chokani Faris. Ndiwe. Nami nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mari yefoya yangu yandakashanda US 3,500 yani nguo yako ndipani mari ndaro kutaura izvozvo ndirinda Gwasha tara kuna Armando Pardon naChokani Faris. $3,500. Armando Pardon naChokani Faris. Ahora tienes que jogar bomba assim. Sorry mom, sorry Sorry mambo je. Tanga kwa April. Ungatete wakauya kubva kwa Harare. Ubva wauya wakati nyaya. Kama nyongamira sei story ile. Pardon murume wangu. Pardon murume wako. Awa. Vamweni. Niwamwende. Tete vakauya kutanga kwa April kubva kwa Harare. Wauya. Zvikadzi chii chiri kunetsa panapa vandatsanangura nyaya ndatsanangura. Zvikanzi hauna respect kumurume. Rongedza mabhegi timbokuperekedza kuvabereki wako umbonorairwa kuvabereki wako hauna kupangwa. Alright. Vandarongedza mabhegi aya. Iri mukurongedza. Vakati kurwara kwauri kuita uchiti mudumbu mukurwadza, muri kutamba. Chatenga pregnant test uri kumba kwenyu ikoko. Kana iri pari pamwiri. Chatenga preparation uri ikoko chipangwa uri kumba kwenyu ikoko. Ndakarongedza neblanketi sezvo ndaziva kuti mashoko aya ndisi kuenda kunosiiwa 2 days. Takaenda kuna baba, vakasvika baba tisitauya nemwana wenyu, haana respect kumurume. Baba vakati nyaya moya naenda inzwa. Asi imimi satete mungadai muri kutaura kuti vanhu ava baba ndakambogara navo pasi ndichivagadzirisa nyaya iyi neiyi. Asi imimi mangozvipira kuuya kwandiri. Kana mungadai mukwasha ungadai kutaura kuti baba takamboendawo kuna nambuya tikagadziriswawo nyaya nemudzimai wangu, asi mangotanga nekuuya panapa. Uye kana munhu achiuya kunzi ari kuuya kundorairwa tinoziva munhu achipihwa wana wake ndo anomuaraira. Asi mimi mangoya nemwana wangu panapa asina vana wake. Saka ndichazivi kuti muri kurevei. Kana vana vachidiwa munongodini vanongouya. Baba vakati nyaya dzenza mataura panapa dzawanda, mutaura nyaya dzemapregnant test, mutaura nyaya dzemudumbu kurwadza, chimbodzokerai nemunhu wenyu nekuti inini musandisire murwere panapa. Ndakadzokera kumba kwangu. Adzokera ndagara. Unga ndakaita 2 weeks ndiriko. Ndarwara mudumbu, murume wangu angaenda kuHarare. Ndarwara mudumbu, asvika ndichitorwara singatombogoni kana nekufamba kana kudii. Asvika hana kumboitawo kana care neni kana kundibikira chaiko anga asingabiki. Pandaenda kuchipatara, pananda kunzwa kunge ndakwanisa kufamba, ndakaenda kuchipatara. Musi wa17 April, ndaenda kuchipatara, ndadzoka manheru, ndakarara. Ndobva ndakarota. Ndichifamba nzvimbo yandaifamba. Asi nzvimbo iyi yanga yakaita green. Kumberi kwandaenda kwakune vanhu vanga vari mukipi, vanga vakawanda. Ndobva ndakanzwa munhu aita ruzha kuvanhu kuya achiti ndidzurire ndipinde. Munhu yapa akabuda kune vanhu achiuya kugedhi kwanandiri kuenda kuya. Ndakaona vari maiguru angu, sisi wamama wangu akashaika achiti uri kuenda kupi? Dzokera undochengeta vana. Ndikati inga sekuru aripo wani zvandzokera undochengeta vana. Ndobva ndakapatika. Muna wangani? Tine vana 2. Ndobva ndakapatika. Ndapatika. Ndakashamisika kuona mumba mutori nevanhu, mami navatezvara wangu, navamwene wangu, nemunin'ina wavatezvara, nemudzimai wavo, nemurume wangu, baba munini. Ndipo wakanditi maoko amamuri kuti ari kurwadza, haacharwadzi here. Ndikati ini handisi kurwadziwa nemaoko, ndiri kurwadziwa nemudumbu. Zvikanzi mamuri kuita kunge masvikirwa, muchitaura zvamamuri kutaura zvatisinganzwisisi, muchiti kwandandiri nzvimbo yandandiri kuenda kwasiyana nekunoku kwandadzoka kunoku.
zvinhu handakutsanangura. Saka kukaedza mangwana wati zora wangu wadiki ndo wakataro wakati mangwana kukaedza tienda kwana baba mondotsanangura zvamarota hazviiti kuti munhu rote hamadzi kwaamai. Kata zvakanakai kwaedza ndamuka ndakutogadzirira ndokwakauya baba wakati nesituation yamuri hazviitiba kuti tiende nemi imi baba ritendo chiandei tindodini tindotsanangurira kuna atezva obva waenda kwababa. Vaenda kuya handizivi kuti wakandotsanangura kuti chii. Wadzoka baba wakati muroora tadzoka. Baba wati mumbouya ndimbofamba nemi. Kati zvakanakai zvikanzi mogadzirira modi moenda kumba. Imimi kana maenda ikokoko musandomhanyisa vana baba kuti ndoda kudzokera kumba kwangu. Siyai vaite zvinhu zvavo nepesi yavo. Pamwe vanenge vada kufambawo muchiwanhu, mamwe mari vanenge vasina vachimirira kutengesa kwedzifodya dzavo. Saka imimi muchagara ikoko kusvika madini mabatsirwa kutozoona kuti baba ndo vachatidaidza here kuti chiuya mutore munhu wenyu kana kuti wachauya nemi. Kati zvakanakai ndopandakachirongedza kabhegi kangu ndaperekedzwa nababa munini vari grade 6 ndo akaenda neni. Zvakaoma achifamba achitorara murodhi zvikaonda zvikakumba wandisiya. Ndopandakatsanangurira baba ndikati baba ndo hope dzatakadidza ndakarota. Wakati inini matsanangurirwa aitwa panapa inini handina kutozvinzisa nekuti zvaringodzi hazviiti kuti munhu arota hama dzekwamai. Dai matotaura imimi nanasekuru hanzvadzi dzamai wacho kuti mufambe nawo pamwe chete. Vanasekuru ofamba vachibvunzira kuti sei mai ava wari kurotwa nemwana uyu. Hazviiti kuti munhu arote hama dzekwamai. Ndikati inini ndo marotero andaita. Baba abva watambopindawo maprofita mataifamba mudhuzewo. Asi ndainzi mai ava hana dambudziko uchi kumwana nekuti watomudzosa ona kuti mwana wangu ada kuraiwa zvekumbunyikidzo. Saka mai ava ndo watomira kuti wangu mwana haangourayiwi. Ndakagara kumba hapana kana akambonditeera kana murume wangu kana ani ndiri kumba ikoko ndichirwara. Zvikaonda kunzwawo zviri nani ndaenda kumba nchindoona vana nekuachira vana ndodzoka nekuti baba wangu akati kana ndikazotengesawo fodya tozombofambawo kuri nekuti handizivi kuti aida kukuraya chacho chii. Saka chimbogara ndaingoenda fodya ndakasiya yachara kuchyorwa kairi. Fodya yakatyorwa nekukasika yapedza kuchyorwa. Pandaenda pandasvika fodya yasungwa madhuku mumba mamine mahobo 7 yairatidza kuti 7 bells hechi 8 remarara. Takatogadzira tese marara nemurume wangu. Rimwe sondo racho pandaenda pandasvika fodya yange yatengeswa. Chatakakwanisa kuudzwa nemurume wangu kuti ndatenga ngoro yangu izvi. Ndikati muti ngoro yenyu munoti ngoro yedu. Zvikanzi ngoro yedu. Kati alright. T-shirt yeSuperFet ndo yandakabvunza kuti ko t-shirt makatengeza. Ndikatenga 5 bags dzemafertilizer. Kati alright. Takarara ndikungapungwe handina kumboudzwa kuti fodya yakaita mari kana kuti zvaita yakazotengwa sei. Ndakachibvunza kuseni ndikati ko naye baba ruru fodya yacho yakambotengwa zvakadii. Zvikanzi ndichakuratidza voucher. Izvozvi zvinhu ndiri kumbomhanya kuchipembereko kundoripa muridzi wekadhi. Kati alright. Kana ndanonoka kudzoka unoenda ndozokufonera. Ndobva ndatoenda kwamama nchirotora washeniwana kuti ndiwachire vana. Ndopandakasangana nemurume wangu murodhi. Ndasangana naye vandipa $40. Ndikati $40 imari yekuti ndibatsirikane ndiri kumba here kana kuti imari ndopanewo mari yekutengawo mudziyo yangu yemumba. Zvikanzi ndichazokufonera. Murume wangu akabva aenda. Asi zvinhu zvakatengwa nemari yefodya zvinooneka zvinobatika. Vakatengwa ngoro 5 bags dzefertilizer, 10 marata, 2 madoor frame, 2 mawindow frame, 1 door, mubhedha nemaspika. Ndo zvinhu zvakatengwa. Asi zvinhu izvi zvese zviri kumba kwamama. Ndakadzokera kumba ndaona kuti ndo zvinhu zviripo. Ndakadzokera kumba murume wangu haana kufona. Pamusi wa24 ndabva ikoko. Ndaizama foni yake ndaingokatirwa foni. Ndobva ndakumba musi wa28. Musi wa28 ndasvika kwamama.
kamwana kangu kadiki musikana wangu mukuru vanishingura kanzi mama tete wakauya namama wanyowani wakauya wakatigira wakaruka wakauya nemazepe ndo akatoenda nabhisi handina kukwanisa kubvunzisa mwana ndakabva ndakwidza kumba kwangu ndichisvika kumba kwangu ndakaona zvishuwa kuti mama vangu makarara vanhu pamubhedha wangu kupiro kwakakanganikwa kapefyumu ndichienda pamamonaki ndakasvika hembe dzemurume wangu musina kana imwe chete kana trauzi zvaro rakagurwa rinoratidza kuti mumba mama manga mumbori nababa vairaramira mumba umu kana kwemwedzi mitatu manga musina kana hembe yemurume wangu kana imwe chete ndakabva ndatarisawo zvipfeko zvangu kuti munomu matoshata nekuti mapindo mumwe mukadzi ndashiya zvipfeko zvangu zvemukati nemachirangu epamubhedha vandavhara dho vanaenda kwababa baba ritiendo wakaendepi baba wakati ainoike ndese ndandiri bhizi nezvefodya yangu hatisi kuziva ende munobvunza mbuya akadzokera kwamama baba ritiendo wakaendepi baba ritiendo wakaenda kubasa kuharare asi wakaenda nabhizi mainati wakati ngauye nabhizi vanosara nabhizi wachienda kubasa ndikati mama mwana takasiya mumaoko menyu mondiudza kuti mwana wangu anongoenda ndisina kana kumboudzwa kunzi mwana atoenda kuharare mwana ane 2.5 years uye ndakabva panapa musi wa24 baba wacho wabuda musi wa26 ini nhasi 28 ndiri panapa nezuro ndakauya kuchikoro kwenyu hamuna kana kumbonditaurira mama wakati aizvo zvakuda baritiendo ndikati zvakafanana ipapapa ndakarima fodya kubva kunesi nyika yese inoziva kuti ndini ndinodiridza nesi kusvika nesi fodya isimwe ndikatungwa nemombe ndakatungamirira mombe zvekundosonwa 9 mastichi pageneral hospital nhasi mari yefodya ndinopuhwa $40 baba ritiendo oya nomwe mukadzi otakura mwana wangu woenda akati izvo zvakuda baba ritiendo ndikati inini ndakuenda ndichandoudzawo ana baba kuti ndozviripo nekuti ini kubva pandakaita panapa handina kubva ndatukana nababa ritiendo hatina kurambana asi baba ritiendo ndo akasimuka kuenda kundokumbira kuna nababa kuti ndinge ndiri kumba uko zvokuti fodya yangu ndikadai ndakapedza kukohwa ndiri panapa wakati zvakuda baba ritiendo ndakuroti ndakafonera tete ndo chirudziko icho chekuti mimi hanzvadzi yenyu inongotora mwana ndongonzwa kuti atoya nemwana ndisina kana kumbotaurirwa tete wakanditi mai ritiendo mwana ndewe munhu wese imimi nababa ritiendo munokwanisa kungochinjana mwana saka shona yakandinetsa kuti ndinonzi ndinokwanisa kuchinjana mwana ini nababa ritiendo hatina kurambana mwana ane 2.5 years kana tichichinjana mwana achiendawo kuna baba wacho anenge achindogezeswa nani kana kuti anenge achigara nani kana takuudzwa kunzi tinochinjana mwana ndokudzokera kwandakaita kumba ndadzokera kumba tetawo ndandakuwafona ndikawafonerawo ndoda kutaurawo nemwana angwaindainze mirai mozofona after 2 hours ndikafonawana kuma6 nonzi mwana arara saka mwana waina handitozivi kuti mwana wayo ari kugara nani kuharare kwacho kana kuti zvikufamba sei ndakautogumawo ndatosiya kutofona kwacho mwana kutotanga kumuona ndamuona nhasi auyiwa naye padare panapa wachibva kuharare kwavari kubva ndokuya kwawaita nemwana mwana wacho haachatondizive ndari kutonditiza zvinhu zvakangooma kuti ndikumbirewo vana nditi ndinodawo kuti ndiendewo nevana kumba vana havabvumirwi kuti ndiende nawo kumba mwana wangu mukuru wacho aitombokumbira mama ndoda kuenda nemi ndotikumbira dhedonzi uchazoenda hauendi izvozvizvo kusvikana nhasi handina kana mwana wandiinaye mari yefodya yakatongoparadzwa nditombozivi kuti zvakafamba sei saka ndauyawo kudare muno saka 3,500 ikuda kuti ibve papi pacho amabhero efodya mangani 8 right izvo zvikutaurwa arwando I'm sorry. Ngati mari yefodya hatina kuita nguva yekuonesana mavhocha asi mari yefodya inakusvika 3,500 yakaita mari fodya yakaita 1,600 ikabuda pakubhengi kukabuda 1,071 years imwe yacho ikaiswa kuzig 1,071 then balance yacho ikaenda
Pauchetesengera mari 1,600. Then you start doing it 171 and Ziggy. Ziggy, Ziggy had 500. 5,529. 5,029. Now my budget. Maria Arme, the weather below the 3,500 euro deep father. 08 would be. Tutto io torno in cosa tu non sei. Tutto io dico. $14,587. 13,309. Easy food. Right. I'm sorry, ma'am. Aiwa, tiri kutonga imwe nyati mira idipedze atiri mira idipedze tikadaro kuti tatonga apa zvingaite tikawapedza watotipindawo kune yenyu toyera mapayment ake imari gaizire 1,400 then mazigi 28 then mazigi right zigi pane 5,703. Right, iyo mari inokubuda moyo imabhero iyo saka makarambana here kurapana tisina asi kurongedza kwababa mumba wachisiya musina kana murume wautadiri nini imba ndichaikwanisi nokuti paunodiona wega chakana iwe murume mukadzi auchadi iwe urikumeneza kunana babawati
Iwe kamwedisa unaona kuwacho kuti unomuda papiri. Kwakurungura kubatsirika pakapera ipapo. Kubatsirwa kwaida kuti ipapo ndo kwakaita taende kumba asi akatoenda naye chiti kana zvaita anodini anodzoka. But asati wadzoka kusvika izvezvi takunongonasa. Saka hanzi ausati wadzoka. Changamire. Iwo mumba mandiri kutaura nhasi uno handisi kuziva kuti murume wangu ari kugara kupi. Ndakangonzi akaenda kubasa kuHarare. Foni yangu haachadai kubva musi wa26 May kusvika pari zvino. Haadai foni yangu, ndikada kufona anondikatira foni. Mumba mandiri kutaura kuti mumba mangu hamuna kana hembe yake kana pisi zvayo. Maigara pamba pamwene here maigara pamba penyu? Tine pedu, tinotogara pampedu tega. Saka kana iwe kana ukatiza pamusha ugoti musha unomuswa naye. Handina kutiza pamusha Changamire. Vakandiendesa kuti ndinobatsirwa ndiri kumba kana ndakasati ndadzoka ino murume kana akaenda akanzi angoenda kubasa achadairi mafoni angu handizivi kuti ari kupi ndomutsvagira kupi ndosaka kuti auye panapa tisangane panapa kusanganiswa nedare. Unoziva here Linda, kwese kala pachiwa pese panorambana murume nemukadzi kwana muchato wadimbuka mukadzi atoda mukadzi kana asikadi kurambwa pamusha iwe wakabva pamusha. Saka unoti musha uruendeswa mberi naye zvinova pamberi pedare vakuti zvakuremera. Aiwa Changamire, inini kubva pandakaita pamusha handina kungobva kuti ndakabva neurwere. Ko murume wangu asimuka obva arongedza mbatya dzake. Mumba mune mbatya dzangu inini nendiro dzangu. Ndo zvinhu zvasara. Murume kuti ange ari pano tatsvagwa awiswa pano nedare neni hatisi kutaura tese. Ndikamufonera anondikatira foni ende handizivi kwaari. Linda, akura vedzikupa dzimwe nyaya dzomumba menyu but haisiyo nyaya yauyana. Nyaya yauyana kuti uri kuda 3,500 yefoya yamakashanda mese nemurume yavakasiya yakwanurwa kairi vakatotengesa mabhero 8 yanga yasara kukwanurwa kairi. Saka ndo nyaya yauya nayo. Changamire vari kutaura kuti murume wavo ari kutaura iye kuti mari yefoya yauri kutaura iyoyo yokuda 3,500 haitosviki. Mari yefoya yakaita 1,600 1,400 bhengi rikamupa 1,071 US and yakasara yese ngapiwa ari maziki ndopanenya unoti chii ndo mari yacho iripo. Aiwa ndinotenda nekunzwa kuti fodhiki yakatengeswa mari nekuti ndinokwanisa kusunungukawo semunhu akashanda pane kungo $40 handina hapana urongo hwekuti ndiri kuzivawo ndakangoona ngoro nekuziva kuti ichi nechichi chatengwa nemari yefodhiki asi zvese zviri kumba kwamama ndakatouya zvinhu izvozvo zvikumba zvinhu izvozvo zvese zvatengwa asi murume wangu haana kukwanisa kundiudzawo kuti mari yaita mari yakati usiku hwese. Alright Linda, pautaura kapabata zvinofamba newe zvakanaka. Iwewe wataura mari dzese idzi wataura futi zvinhu zvakatengwa nemurume wako zvinobatika ngoro marata mafertilizers zvinova kuti mari iye haichakwanipo. Saka iye zvine mari yasara waakuda mari zvinhu zvinini Changamire handina kuzvipuhwa ende handizivi kuti ndezvangu here nekuti handina kuzvishumwa handina kuzvitaurira chandakaudzwa ingoro nemafertilizer zvimwe izvi ndakangoita zvekuona kumba kwamama kuti ndo zvinhu zvakatengwa nemari yefodhi. Ndashaisha kunzwa ndada kunzwa unge murume ati wakaperekedza mai neurwere kumusha kwavo izvozvo handiti. Saka imimi mai zvamakaperekedzwa neurwere kumusha kwenyu mafambira zvekurwara kwenyu muri kumusha makazodzoka here muchipawo murume wenyu update yekuti chii chakakonzera nekudetsa nei kuti musati maenda kundotsvaka izvozvo? Murume wangu ndakamutaurira tikati patiri kumbofamba maprofiti wamarafamba asi baba vati ndimbomirawo kana vaita mari tomboendawo kurewo onzwa kuti chii chaida kumbonyatsokuitika nekuti mandiri kufamba umu zviri kungonzisisi wamai vako ava ndo vakakwanisa kukumiririra nekuti wanga watofa.
wakatodzoswa Wauraiwa nei? ndo pari wapinda wachida kumudzipa wakapinda wachida kumudzipa kuti afe machira Changamire pane panada kunzwisa Changamire pekuti urwere hwaiendeswa kuatezvara hwanga huri urwere rudzii pamusoro ichi mudzimai wangu airwara asi inini ndaipisa fodya kandaira kubhani ndokuva ndakapinda mumba ndakasvika mumba mudzimai wangu akarara ndakatopinda mabhlanketi saka ndakatanga kumunzwa achiita munhu ari kuvhumuka achitotaura ndakati ndamumutsa saka time ndakamumutsa kwakuma past 11 chibva ndamumutsa ubva amboita kunge haidi nobva chinja side but akazomuka zvekuvhunduka zve ubva atanga kutaura kuti kuno ndiri kupa itoresa mudenga ndiri kupi kuno sei ndasvika kuno ko sei maoko angu ari kurwadza bva ndatomuka ndamubvunza kuti ko chii maoko angu ari kurwadza chichi maoko angu ndiswaturei kubva kuma 11 bva ndandodaidzawo baba ndadaidza mama nevanin'ina vangu nanababa nini ini zvekutaura mukadzi ari kumbokwanisa kutodini azvinzwisisa isu ari ngoreva kuti inini kuno kundauya sei vandandiri kwakupanhaka sei ndauya kuno kushishi kubva kuma 11 kusvika kuma 3 ndo pakazotanga kushamura akushamisa kuti ko vanhu vese vaungana muno munhu chii vanhu vese kutoba vanhu ndokuti ko mamuri kuti murikwadza nemaoko zvano maoko angu asi kurwadza bai svikasvika mamuri kuupi ndobati ndanga ndichirota but vanhu vakatadza kundisati kurota kuti vanota munhu akagara muchitaura muchipindurana vanhu vanokwasauzvinzwisisa nababa vangu vari pakati asi ndakatoumutsa nekuvhunga kwaita watomuka ndopakatanga kuchitanga kubva kuma past 11 kusvika kuma 3 ndopakazotanga kuchizhamura chizitwasura kuti maoko aya anga ari kunzi ari kurwadza chizitwasura ndopakatanga kuchitaura nawo zvinonzwisisika but pese apo dai vanhu vanga vasingatonzwanani vachiti ukabvunza zvake uyo vachidara kuti kuno kwandauya sei kwandandiri kwakukanaka ndauya sei nyama ndinawo handiti nidzokera but vanga vakagara kuti vanga vakarara kubva kuma past 11 kusvika kuma past 3 makuseni alright vakaperekedza mukadzi kumuendesa kusha kwake saka nekurwara akambozotera kunoona munhu iye anorwara mukadzi wako waendesa nekurwara ane zuva raakazotera ende kwazvito raakuda mukadzi wake pakutera kutoona mukadzi wake anerwara nekupota achitopawo something kune murwere munozoti murwere munhu anoenda akambozoendawo here mukomukoorokuratidza kuti mukadzi wangu urei kamari kadava nako akanhasi chero $5 unotengawo dhini unodai kuti uyo aratidzeokuziva kuti murume wangu ariyo ari kuona nezvako mukadzi akazotanga kudya zvakanaka nenyaya yekubereka kwakudzadzambidza achienda kuti andoone vana vake iye haana zuva rakabhotakuwandirana vanhu vari kuwandirana murume haachadi mukadzi murume angaisatoti nekuti hanzi wakambomubva chiro here ari muurwere pamusoro ichi mudzimai pakaenda sanhasi akaita nge 3 days obva adzoka kumba wakambofona here pa 3 days ipa chaitaura kumameseji chitosenderana mameseji obva adzoka kumba pakaya kumba ndopakauya atichitoita zvefodya ndikati zvasei pari kutaura pekuti ndaitobvunza kuti zvapapi muri kufamba zvapapi zvamuri kudini zvamuri kuita ndaitobvunza kuti ngekurekedzani kuti tichitoonana zvapapi achitouya kumba achiona vana tindobva taionana izvo andifunga mwedzi nehafu nemukadzi wako uchiita mwedzi nehafu nemukadzi wako inini ndiri kuona sekuti vanhu ava vakaperekedza mukadzi arwara marwariro akaita nyangwe naiye atsanangura kuti haana kuzvinzwisisa akaita zvekurota mukurota maya ndofunga ndobva azokatika vanhu vaungana apo aperekedzwa kumusha vanhu vakangonosiya mukadzi mumusha mavo asi havana kusiya chinhu chekuti vanatezvara woita sei kana ndichida mukadzi wangu ndikamuendesa kumusha kwavo ndinotobatsirana nanatezvara kuti mukadzi iye arapike saka wakangonosiya mukadzi nekushungu yekuti akasiya wana kumashure ndobva akadzadzambidza kudzokera kunoona wana
ndobva kuona pamusha pane chimiro chisicho asina kuziviswa kuti ndakumbobva pamba nemurume. Ndinofunga ishe murugurira chakamire pakunetsa nyaya ngechekuti mukadzi uyu kamurwarire kake akatambiriki mumisha mewanhu. Ndosaka muri kuzwa kumusha wavakutaura kuti iwe wakamboona munhu anoroti hama dzekumusha waamai zvisasamboitika zvakuona kuti pane kakufungirana kari papi karipo pa ndosaka kuti kwashe kwache. Ngatidzokei panyaya tivege tikaswereri tirikunoti takuconcentrata nekupasina hanzi ndinoda mari yangu mataurirwa kuti mari yakashandwa mari iyoyo haitombosviki kana hafu hanga ari kutaura 3500 then mari iyo yauya iwe mari wakaita chii nayo uyo ari kuti hanzi wakatenga nayo zvinhu ndizvo here nemudzimai wangu tangati pataishanda foja chisima takati neurongo wekuwaka takati dambudziko renguo patakatengesa foja zvinhu zvatakangoronga kare ndozvo zvandakangozadzisa nemari iyo. Saka iwe imweyo mukadzi murume ari kuti ari kubuda ende kuti titonge izvozvizvi musati mapanana gupuro hamusati marambana kuti titipatsanuranai zvinhu hamusati marambana hapasati pane murume ari kutaura zvatakataurirana kuti ndo zvatinotenga ndo zvatakatenga ende ari kuti uya kumusha. Inini chinondiratidza kuti murume wangu haandidi ende haana hanya neni. Ndakabva pamba musi wa24 haana kumbondiudza kuti ndoda kuenda kubasa. Akaenda kubasa musi wa26 kwakurongedza mumba mangu hamuna. Musha wako uripo here iwe? Imba iripo, dzimba dziripo. Zvisipo ndezveni zvemurume zvako zviripo? Zvinhu zvangu zviripo. Murume akatora zvino kuenda kubasa? Kubasa kwacho haana kunditaurira. Pamusha Changamire. Zvinonetsa kuti ndigare pamusha. Ndichiona kuti pamusha pacho hapana kana ane hanya neni. Achangamire. Kuda kumbounzaiwa mai nai mai musha uyu musha wenyu here kana kuti musha wawabereki? Musha wawabereki. Muri mustende yewabereki? Hongu. Mamuri? Hongu. Alright. Ambuya hamuna kubotaura kamuri pamberi acho munoti chiine muroro uyu? Nditangire kutaura ndiri kutotadza kana kushaya nekuti nyaya yefodya iri kutaurwa. Inini ndikataura nyaya yefodya kana kutsanangura handina chanogona kutsanangura, handina kurima fodya, handina kupinda pafodya kana zuva rimwe chete. Inini chandaita kusiyirwa wana kana vanhu vachienda kurima fodya yavo kusvika fodya inotengeswe. Handina chandakaita pafodya. Fodya yakanotengeswa mari yefodya kana kuti ndakamboisirwa airtime $1 mufoni mangu handina. Chandakagona kuona zvinhu zvakatengwa, ndifunga marisiti acho aripo. Zvinhu zvakauya zveshuwa zvekutaurwa zvinhu zviri kumba kwavo kwavari kugara. Hapana munhu izvozvo mukasvika patoo pasango 3 months pasingagari vanhu patoo pasango pamwe. Saka zvinhu zvosiyiwa ipapo. Plus kushanda kwakaita havana kushanda, wakashanda semhuri nevanin'ina vanabamunini. Saka pamba pavo hapana munhu izvozvo. Zvinhu kuya kwazvakaita zveshuwa mukomana akauya akasiya ngoro iripo sepamba pane vanhu. Ndopakauya achisiya ngoro. Zvese zviripo hapana chakashanda. Ndozvandikagona kuti ndingataura. Saka munoti chiine muroro? Tichida kupedza nyaya munoti chiine muroro? Inini murora tatakamirira kuti tichaona murora akuuya semunhu akaenda kunobatsirwa dambudziko rikenge raitika paari. Saka takangogara takatarisira kuti chaona auya semunhu akasiya wana. Inini ndingakuruvere kuchengeta wana wake, mai wake mai wouya ochengetawo wana wake. Ini takatarisira tinenge takatarisira kuti ndozvichange takuita nhasi.
kumachira changamira ndiri kuti nyaya dziri kutaurika idzi nyaya dzekuhwandirana nekuti ava uyu akaperekedzwa nemhuri baba namai vachitoronga kuti chete perekedzai munhu kubva musi waperekedza munhu kusvika nhasi hapana atera kana kuti ari kurapwa sei arikuita sei mari yawanikwa yanga isi kuwanika foja yatengeswa ndo yaifana kutera kamuroora kuti andorapiswa zvifambisi hazvina kuita ndo zvatiri kuti isusu tinogowa here vanhu vasati varambana tinogowana here pfuma yevanhu vanhu vasati varambana nekuti uyu ari kutaura kuti aiwa isusu zvinhu zvatakabvumirana kuti tichatenga nekuita ndo zvinhu zvatakadii zvandakaita titaurira nekuita sei nekuti afamba newe mataita kufamba newe ona patagumira tizara vana kuya saka ndikuona kugara kwacho manje kuchazokonzera dambudziko rimwe risingazokwanisi izova ndiregerera inera patone audio futi yakatimbosenda chii takabata anoazona saka nyaya iri apa ndikuti vari kupumha inini kuti ndine zvandinoita ndoita basa vari kukondenga ndikondenga hapana roba ini ndindokuza ndakatomagasi kasingapesi kuti imba yakadai munetsa mune mwana wani izova ini semuone rangu wanawa inyaya yekuti pakuri nemari yapo uye urwere hwakaitika zveshuwa asi wanga wachirota ini mukakadzika kuti kurota masikati chii munhu anorota asi akazvinura asi nyaya iripo changamire ndechonasa kuti vanhu varuda kanseling zvokuti ava kuti havachati musha uyu zvaakaita akaita paplani yavo yekutoramba vari semhuri zvenguva wakanyora kuti toda tikawana mari yedu tichaita zvakati nezvakati murume ndo zvaakaita kungoti hazvisati zvaapo nekuti iye haapo pamba denenge ari pamba zvinhu zvakauya pamba kuenda kwakaita murume wangu kuya kuti azoenda kubasa akauya neumwe mudzimai achiratidza pamba kuti ndiye amudzimai vangu kwakurongedza hembe dzese kwakutakura nemwana wangu ane 2.5 years kwakuenda naye saka kubva ipapo hatina kana communication nemurume wangu saka nditiri kudiwa here hapana kudiwa kwandiri kuita akakutaura here kuti hachakudi kutaura havana kundiudza kuti havachandidi iwo hauchamudi nekuti kuti tigwanise zvinhu hunge marambani changamire chinonetsa ndechekuti nhasi uno hatisi kutaura tese nemumwe wangu hapana kusangana kuno kutosangana mudare munomu ndinotofona foni inenge ichikatwa ndinofona foni inenge ichikatwa kubva musi wa 26 saka togowana sei zviro zvenyu muchiri pamwe chete musha ari kuti musha uripo zvese takatenga zviripo pamusha zvinotoda mukadzi anodai ko ivo baba vacho vakazobudawo sei nembatya dzavo dzese vachisiya dzangu vasinawo kundiudza semudzimai wavo ndokuratidza kuti tine rudo tiri pamwe chete papasina munhu kako pamwe anotora mukadzi wechipiri pamwe atora mukadzi wechipiri saka munhu akatora mukadzi wechipiri anorongedza nembatya dzese here obva aenda ini ndosara ndichiti ndiri chii mumba imomo ndo zvatiimamuripo here pamusha changamire ndakabva musi wa 26 wakati ndichakufonera musi wa 24 ndo andabva pamba achizobva 28 uchidzoka 28 ndichidzoka pamba ndo pandakasvika murume pasisini nembatya dzese asi ndatabva pamba musi wa 24 asi ndokwakauya wachiratidza mukadzi pamba nekuti mwana akataura mama dede wakauya namama wanyu vanhu vakaruka imadzingwa pamba pamusha here kudzingwa changamira handina ndakaenda kumba neurwere saka ndikaenda inini neurwere kuti ndaenda kumba neurwere hatina kurambana hatina kutukana hamuna kurambana saka togowa sei zvinhu kana musina kurambana pane kuti munoda kuti dare rigowe sei zvinhu zvenyu musina kurambana changamire ipapo panonetsa nekuti inini handizivi kuti baba vavanondida dai vaindida pesa apa havasi kundifonerawo saka hachangamire muda kuvabatsira mai avo imimi mai kana muri kuona kuti uyu murume wenyu akutizai munomudare ari kutaura kuti ini mukadzi wangu ndomuda musha wenyu uripo imba yenyu iripo vasha dzenyu dzirimo imomo
kukubatsirai kwandiri kuitai ndokuti imimi dzokerai munogare mumba menyu ndokuti uya abatwe pachitsotsi chake chainacho. Endai munogara mumba menyu imomo, zvimidziyo yenyu yese yakaendeswa kwamai youya pamusha pamba penyu yese iswa pamba penyu, moshandisa zvinhu zvese zvakatengwa. Ndimi muridzi wazvo, iye achabuda pachena. Pandinoona zvakare kuti murume wangu anondiwandira. Ndo zvati kutaura kaizwa. Zvamataura aiwa kwete kuti ndiri kuda mari. Pandiri kuona kuti murume wangu tinenge tiri kuwandirana. Tisati tapinda mudare tete vakauya ndikarongedzerwa bhegi changamira. Ndikanzi umbonopangwa kumusha kwenyu. Mudumbu mwari kutaura kuti muri kurwadza nekutamba kana pari pamwiri tatumira pregnant test uchandomirira mota kuroad uko uri kumba kwenyu kana iri preparation tichakutengera uri kumba kwenyu ikoko. Zvinhu zvakataurika kutanga kwaApril. Natete ndikatoperekedzwa kuenda kuna baba wakati hamundisiri murwere dzokerai nemunhu wenyu. Alright, iwe murume mukadzi akadzoka pamusha wamundai. Mukadzi takatosiya chiti ngaadzoke kana zvaita. Saka wodzoka ati dare hatikwanisi kuti howe zvinhu nekuti muchiri mukadzi nemurume kana matozopanana gupuro marambana then munouya mudi toadare roshuashiyanisa nekuti tikadari izvi wakadzi wese mudzimba wamo vantu vakashanda vouya kwamambo kuti mambo tishayanisire izvi tigwanisire zvinhu wakadzi wese vasati varambana. Saka endai mototanga marambana mozouya toshayanisa zvinhu handi nekuti pachine rudo musha wako ari uripo zvavakatenga zvese ari zviripo. Enda dzokera pamurume ondogara pamusha pako. Wakawanda varume vanombopenga asi vakadzi vanenge vachiti musi wendakabata unozongoona akudzaka pamusha wako uzanenge vaona kuti mukadzi pamusha ipapo ari kuita zveproduction. Saka mosimuka ati hapana anoshayanisa, hatikwanisi kushayanisa zvinhu nokuti muchiri mhuri imwe chete. Dare hari kurambanisi ngatisimberukei. Kudya chacho hakuna murume wacho kwakumutsvagira kwacho ini handizivi kuti ndomutsvagira kupi kumuona patari pana. Kuda mukadzi wako mushe. Discuss TV, inonakidza zvekuti